Tonre Matisi. Tonre B Matisi. Freddy. Pardon. Crispin. Shanaka. Boy. Kwesha. Naizek Matisi. Davvero per me questa era una contrasta. Davvero per me questa era una contrasta. Questa è una squadra. Questa è una squadra. Che per fare mostra. Che per fare mostra. Magari in Barcellona. Magari in Barcellona. Ma solo diciamo si a togliere di Matisse. E anche la mia idea. Qua forse mi aveva na Chanaka. Qua tutto lo mondo. Ok, no. Wapo dzima ri wakapiwa muda namai namai wangu vati ndo wakavapa munhu baba vakasheka mai vange vakasheka vafoti dzima ri wakatekeserwa muda hatizi kupiwa kana kutekesera 2009 ndo zvoti wakavapiwa havanogara asi wakazouya mazuva apfuura ndopandari vana vakuisara mufoye kuda kuisa wai akavabvunza ndikati akuapa zvirikufamba sei vafuso vafuri vakati handikwanisi kutaura newe because takatopedzerana kudai auye Engineer for Fortson Fred ndozita zvino inini munda urikutaurwa naSamatidza ichokwadi. Ndakaenda kwaHonde ndiri kutsvaga kuti ndione pekugara. Ndasvikapo ndakatanga kuenda kwaSabhuku Mwoyo Shumba. Ndikabva ikoko ndikazosangana neumwe anoitwa Samatidza. Ndiye naSachanaka ndina namai Sachanaka tiri kutsvaga. Saka tataro ndobva atoti aiwa maikuru wangu ariko anenge ane nzvimbo yainayo yanga kuti auda chino autsvaka kuti chino agone kubatsirika. Saka takaenda ikoko tikasvika tikaona naMbuya Matisa. Taona naMbuya Matisa, Mbuya Matisa akati regai ndidaidze mukunda wangu anova nemaibatsira kuti ndiende nemi muende kuona kumunda kwandiinawo endingagona kukupai. Zvakanaka taperekedzana paya tasvika kumunda ndobva atoti munda wangu ndo wese wekutanga apa uchienda koguma uko wozobva zvapa uchienda koguma apa pasaidha pane umwe aripo anonzi Rowana asi wane nguva asikuuya. Saka kana kuri kuti asina kuzouya tikataurirana naye kana asikachapadi ndinokupai pesi. Ndikataiwa zvakanaka imimi. Saka kana iriyo nyaya yacho mama titoita sei. Saka inini ndina maibatsira ega hazviiti kuti nditi tapedzerana. Imimi chizoitai kuti muchizouye ndokubva tapana zuva rekuita kuti Samusha ange aripo tichichitaurirana nyaya iyi. Zvakanaka tataurirana tiri yari. Inini ndauya aya auya maibatsira waripo Sachanaka waripo inini ndiripo. Saka tochidini ndobva atopanidzirwa futi aya sapoti ndoauya ndoyetakupa munhu. Saka munhu wavo uri kubva apa kusvika apa uchibva apa kusvika apa tatopedzerana paya paya. Zvino tapedzerana nawo ndokuchizoenda kuti ndasiya paya paya inini ndandimusenzera waMozambique. Ndadzokera ndozwa Sachanaka apo nditi nokuti Sachanaka ndiyo ndakati imimi chisarai muchindiitira basa kuti pasagara pasina munhu
asi pane paine munhu anenge ari kuita achiita basa. Zvino sachanakaya wabva aenda kuzosangana nasaisaac Matitsa akati iwo chanaka uri kutsvagei panapa, iwo ukada uramba uri panapa iwowe ndinokutema nedemo. Akutanga kutotseretena munhu uya andakasiya dai. Ako iwo unozoti ndaakudawo kuti waundidzingirira panapa zvaita sei. Saka kusvikira ndazoenda kuonana nayo sekutonderaya, unaika inini ndinoda kuti tiite kuti zvinhu zvedu zviitoti zviite zvakanaka. Saka chii chiri kuitika kana mwakuti mimi munhu wandasiya panzvimbo mwakumuti mimi maakumuitsetena kana kuti muchimurambidza kuti aite basa randinenge ndatiwo inini zvimwe riitwe. Saka takaramba tiri kunesana tichiti saka toita sei kuti tiende kogadzirisa nyaya dzedu. Achiti izvo aiwa imimi dzikai kuna maibatsira. Ndaenda kuna maibatsira anondidzokesa futi kumashure kuti aiwa iwewe handina bendinoti inini ndinotaura newe ndiri ndega, asi iwo shenda utore tonderai uye naye kunoko ndokunoti muzoende kwababa munini kuti muende kogadzirisa, ngokuti baba munini wari kuti hanzi ndini saka pawaya. Saka muda kuti ndidini? Ndikatora nguva yakareba ndichiita izvozvo ndichingodzika ndichiti sekutondera ngatiende, but anga asikuda echipa maexcuse akawanda ichiramba kudzika kusvikira ndazototi nini vanini ndakuendawo kwasabhuku ndiende kotaura nyaya yangu kuti nyaya yacho ndiyo nyaya yakaita izvi. Saka toita sei? Nharaunda yese yemugazi hapana asina kuudzwa bana mbuya Matitsa kuti nzvimbo iyi ndaipawa 47. Saka zvazodaro paya ini ndakazoona kuti panapa inini regai ndiende kwasabhuku. Ndaenda kwasabhuku takafona ndichivafonera akadaidzwa kuzi imi muuyai kuno nyaya iyi muri kuiziya here? Akati inini akatanga kuti ndisi kuiziya panyaya iyi. Zvikadzi hamusi kuiziya sei? Ko izvi zvamakanyorerana zviri apa izvi hamuzviziye here? Ehe, ngoti akasouya tikataura namai, saka mai ndo akapa. Saka kana mai ariwo akapa, saka imimi pemaakurambira ngepari? Ndatonisi zvamusinaota clean kana zvamataura bati mai wakati ndine nzvimbo yandinayo, asi padhuze pacho pana vana ruona. Kana vana ruona wasapadi ndokwanisa kukupa ipese. Saka ndeti makazopiwa ndeipi? Yendakapiwa inini ngeyamo yendataura kuti pane mugano wakaiswa aruona ariyo ane nzvimbo yako yaakadati iripo here? Yaruona kati iripo, yaruona iripo. Chanaka zvendakaita pandakafonerwa naSabhuku kuti ndinowo tsamba yenyu iri kuno, handina kugona kukurumidza kudzika. Ndinofunga pane dzisiri anchazuti dzisiri 5 or 6 days here ndafonerwa kudaro nawo ndikachichiti ini ndazvizwa, asi zvendiri kuita izvozvi ndiri kubasa. Zvandiri kubasa ndichati nini musi weFriday, musi wechina ndodzikayo ndosvika ndotora tsamba yacho kuitira kuti ndizoite kuti ndiende kudare
kwamambo mutasa kwemataura. Ngati Crispin chanaka mupenye. Mupenye. Saka ndiri tsamba ana tsamba basi chanaka. Asi chaaita manje izvozvizvi pendakavafonera wakati izvo avasinzwa zvakanaka nekuti akabva kuitwa operation. Saka ari kurwara. Joyce ndiye ana sachanaka wacho. Ainawo bosi Joyce murume. Mudzimai wachanaka. Ari kwaHonda. Ini pendakavafonera ndakati saka munogona here kuti muuye. Sachanaka ari kurwara. Ende anogara ari aiti. Mai chanaka nababa chanaka. Apa nguva yandakaenda kopiwa ndanga ndisingazivi kuti akanyorwawo mutsamba iyi. Alice Matisa ndawa yapa. Kotondre Matisa ndawa. Satondre ichumu chiramba sika nasaka kuda. Ndiye akatonyera tsamba. Ichi chitsamba ichi chakanyorwa chiro chakanyorwa ichi. Wapotsoni wakauya 20 after mai washeke 2014 wakauya nemapepa nematsamba iwo vachiti imimi muruti munda wachiti ndava nematsamba iyo ndikati ako matsamba ndei zvatsi aiwa ndo matsamba atakakuita kuirana kwekuenda pamunda handisipo pamuti makatengesa pamakapanana munda wemuti makapanana maero. Saka wakazosaina sei? Handisini ndakasaina chipepa. Ndiye. Wakatoya zvakatodaro kuti chakasaina wakatotunzira hamuna kutunzira pepa iro kuti hamusi makatunzira pepa kapitari 2014 pasina kunyepa kana kuti kana kudini waifotsi taura chokwadi kuwe ndo ati ndakazobvunza Tondore. Wakapiwa 150 balance yenga sara. Yeah. izvozvo zvekuti mari wakatipa mari havana mari yawakandipa havana mari yawakandipa. Saka akasaina pakazi balance for $150 paid. Ndo zvandiro chipepa ichi chakatisurprise ndo pandakatanga wafotisenko wakauya kwandiri waiti iwewe handei kwasabha unondinyoresa uchipinza mubhuku rasa ndakadayo kana makatengeserawo munamunda namai kana wapanda namuda wakaisa namai. Imwe challenge yandinayo masignature atondera yakasiyana. Anosiyana pamene zvinhu. Akasiyana signature akatozviona pachipepa ichi kuti mapepa signature iyi ifanana kana ndakwadza chitupa dzakasiyana nenhamba dzangu dzako ichi dzinotanga na 21 idzi akatipa dzinotanga na 0 dzotanga na 29 but 0 iye akuti 0 dzangu dzinoti 29 218,320 S50 iyi 29 02183205 Q 2468 ine namba ndakati 6 ine 8 ndipo ndakapesana navo ngatai ina ndikwanisa ndikuendese pasama kana muchiti mimi makapedzerana namai ini ndichakwana kana oti munhu ndewe itai zvamuri kuita mimi ini handichakwani panyezi ngazi aiwa iwe unofanira kuti uchitiperekeza ndandikwanisi ndo pandakafika. Why zvimwe zvese zvakanyorwa neblue pen pakanzi balance of 150 paid poiwa neblack. Aiwa zvakaitika paakanyora tsamba iyi takanga tiri kumunda balance iyi takazoti ndozoenda kokupira bhozi anogara kudangapo i2020 handimazvona iyo tikati isusu balance yasara tochizokupira kupi kumberi bhozi tine panapa imari yakati right tatenderana tese akatotora mari yacho akasunga pazambia ndimaibatsira Mirai bambo. handimazvona Bambo, mirai. Ndachakanyora neblue pen neblack pen ndiya. zvese ndiwo akanyora Akanyora neblack pen. akanyora tiri kwamutari ndiwo akatosaina kana iwo achitoti zvimwe masignature kana michiti mambo wangu kana michiti masignature akasiyana roti iwo ndiwo akaita chitsotsi chekutoita signature isiyo Izwai bambo. Izwai bambo. Pane chinhu wani chamunofanira kuziva. yes An affidavit is a legal document. An
affidavit is a legal document inopinza munhu mujeri. Munoziva? Ndizvo. Ndakubvunza a very simple question. Ameno kana ndisina kufunda ameno. Murikuzwa baba kuti pamwe ndisina kufunda, imwe ndimi makadini henyu, ndimi makafunda. I Tonderai B Matitsa, full names and national registration numbers, N287B Dangapuramtari, do hereby solemnly, sincerely swear or declare the following. Land was sold to Mr. Fordson for $550 and he paid me $400 and a balance of $150 to be paid, placed on the file. Ndobva kwasiyiwa mitsara miviri isina kunyorwa chinhu. Ndobva kwasainiwa naTonderai naFordson naAlice Matitsa, asi Crispin Chanaka haana kusaina. Joyce Chanaka kanyora kuti zita haana kusaina, ID number haana kusaina. Mubva madzoka pa2 masenensi aya angasara asina chinhu mitsara iye. Ndobva mati balance of 150 paid. Munoziva here mutemo kuti an affidavit mukwana pazasa pakanzi I make the above statement and believing the same to be ndiani akusaina as commissioner ndosaka ndiri kuti munasongwara kana muita zvemapepa munoenda mujeri. Mazwa secretary ari kuti munotenerwa mujeri mukasaita zvinhu zvakangwara. Mazwa here. Yebva yati pekupedzira pa signed before me at Mutare this 4th day of November 2020. Ndizvo here ndobva ndati neudofu hwangu kana wambonyora kuti land was sold to me Fordson for $550 and he paid me $400 and the balance of $150 to be paid. It means ndo zvakanyorwa musi wakanyorwa affidavit. And izvozvo ndo zvakadeclarewa zvikasainwa before me commissioner of courts. Asi balance of $150 paid hazvina kuzoitwa pamberi pacommissioner of courts. People took advantage yekuti pakasiyiwa tumitsara twingi tusina chiro kubva mawedzera ipo, which is a criminal offense. Rekuti balance yakasara mtu wakati yapata. It's a different affidavit altogether. Saka makafojera dhogo. Mune mhosva yefojera. Ndati mune mhosva yefojera. Because you can't write on the same affidavit kuti pane balance ye$150. Ubva wanyora on the same affidavit kuti balance ye$150 yazobhadharwa. Wanyora kuti balance yazobhadharwa. Wanyora nebhokwe yeblue. Ukonyora nebhokwe yeblack. Meaning kuti musi wakazobhadharwa balance
It was after Commissioner of Oversight assigned. Saka makazonyorera makafitira information which was not there pamakaenda before the Commissioner of Courts. Aiwa apo pa yakazoitwa kai Commissioner of Courts akazoita tatopedza kudara zvebalance. Aiwa but maisa vanonyora pane balance. Saka manyora balance balance ini ndakaenda nepepa kutanga mvura kwavari. Izwe batsirikai. Kana yanga yabhadharwa batsirikai. Kana yakanga yabhadharwa pamakazoendwa noCommissioner of Courts yakazouya apa ichizi balance sei. Yakazonyorwa papepa pachizi balance sei. Kana imi makazoenda kutanga mvura makazoenda noCommissioner of Courts yabhadharwa. Maimbonyora kusvika rent was sold to Mr. Ford for $450 which was paid in cash. Full stop kete. Ndakaenda hangu sikumbicha asi full stop kete. Zvotopera. Witnesses niki signature ni number yake ichitupa. Niki ni number yake ichitupa. Asi zvese izvi ifoja rega. Munoenda kujeri. Mazwa. Munoenda kujeri. And on top of that, munhu makashandisa sa Commissioner of Courts wacho. Munhu mutemo. Imtare Central Police Station guy member in charge. And on top of that, mpurisa anotoziva kuti land yaitengeswa. Wenda kusaina pepa rekuti land was sold. Mpurisa. Member in charge. Bamba kubinge. Taurai zvakanaka. Taurai zvakanaka. All land is state land. Land their president. Ukatengesa land wafrauda baba Mnangagwa unosungwa nemhosva yafraud. Asi maamundipa pepa yemumeru nditaura kuti mupurisa wa president Mnangagwa ari supposed kusunga vanhu vanotengesa land. Ndiye akaenda kuisa chidzindo kuti ndazviona ndazvibvumira kuti land yatengeswa. Naningi instead yekuti avaendese mujeri kokuvanyorera pepa. Manyara tete pamusoro mambo wangu inini ndinozi Alice Basira. Ndikushama kuona pepa yakakanyorwa Basira ni Maditsa ndimukunda Maditsa saka ndiri kuona pakanyorwa Alice Maditsa. Ini anambobvira ndasangana nawo anambobvira ndanyorerana nawo pepa kana kuenda kumafingerprints ndinobvuma handei. Hamuna kusungira mari paZambia? Handina. Pamberi paMwari kudai handina. Ende handitozvizivi ende baba waka kutonyika kwakuita. Ini ndinozi Alice Basira. Handizivi kana wakazogona kuzonyora nefoni nenhamba dzangu dzechitupa zviri correct. I don't know. Alice. Namba dzako dzechitupa izvo 50/0 489 42 Y50. Okay. Phone number dzefoni 0774 030 234. ende muri kuona chii kuratidza kuti chinhu this is a fraudulent document. Blueprint yakanyora yakuti balance of 150 page yobva yaiswa signature. Ndiyo yakaenda kunyora futi nhamba dzefoni dzaAlice pasipesita rake. Nhamba hadzina kunyorwa musi wakanyorwa pepa. Chino makatoneka. Labira sabu. Pamusoro mambo. Inoitwa Alice. Salapa watakumunde iyi. Nyaya baba hatoisi pamusha. Ini ndakasiwa nemwene wacho wadika.
Saka iye ndarasa chanaka panapa. Chanaka ndakamona ari munhu ndakamubvunza ina sachanaka chichi kuitika panapa. Saka ndiurenda. Musire mezvo. Ndona kutemesa kuti munokoma ndamuti ashamwari. Papa siyana zvo. Ndandewangu nemhuri yangu. Aibva kuripota kuna Fordison. Chanaka wewe. Aripota kuna Fordison chanaka. Ndopakandisungisa uyu. Kuyaenda kwamutasa. Auta madhira ake kufojariwa ya. Kuti zirangu hatondiziva ndamboona makosha. Agari makosha munhu. Kutotsvaga zita rangu kwandisungisa. Hatondizivi baba. Saka ndine urombo nezvaundiita papopo. So they Master Mama. Ili makasungiswa udzichi. Ndiri kuadzisa Papa Fordison. Kushanda kumunda kuya kuya. Bozi ndiyaona sachanaka aripo. Ndimbo sachanaka zvomunhu makati mururenda. Ko zvakapi? Yakanzi chinya yacho. Yangu yakazvazi chi iwewe Matisa. Siyani munhu akontinye chi nemunhu. Aita chipiri guru chekuita kuti Ari kunzi akontinye munda based on which documents? akati ndiri mubhuku rasabhuku. From 2009 baba. Munotaura bepe ndo rakashanda here. Rarimwe. Rakacheza kukotera zvinhu ndipe mapepa ekukotera. Zvakaitika kuti ndipe mapepa ekukotera. Ini the judgment yacho. Okay, so the interdict was granted to Isaac Sabu and not to Tonderai. I mean, which means you still have a case with Tonderai. Yakaita kuti tizoti tiende kukoti naIsaac Matidza. Inyaya yekuti titori nerimwe zuva kuti kana achinyatsa kutondera ndo akatofona achifonera maibatsira kuti waFordison wari kuyayo. Saka zvavari kuyako imimi wasiye waite basa ravo. Ndimazvaona nekuti wanga ari kupindira ndiva Isaac achiti hanzi izvo inini ngoti ndirisara pawana. Saka zvandirisara pawana imimi hamufaniri kutomboita basa bapamunda wacho. Akuenda kochifurira avo vanavo kuti imimi hamufaniri kubvuma pakuti muzime mapuwa mapawanhu. Ma-issues angu nebepa renyu ramawanza before this court kuti ndo evidence. Ndepekutanga petakaita takuenda kubereka. No. You cannot discard
this because ndo chakatanga zvese. Saka how can you say kuti mwanda uchibypassa muchichisiya muchiita zvinhu muchimbosiya chei? Because inini I can't be seen legalizing an illegality. Nduti zvamakaita bambo is an illegal act. Zvamakaita is an illegal act. Saka ndombogarire mudadimo muchizwa nyaya yeumbavha. Ndichiti ndikuitei kana kuteerera nyaya yembavha. Kana munhu akatoya muromo achiti ndakaba bambo because ndandane nzara. Ati nzara haijustify umbavha. Nyaya iripo ndekuti wakaba. Ndo chiri important ndikuti wakaba because wakaita nzara kana wakaita hazvina basa. Nyaya iripo kuti wakadii wakaba. Unofanira kupiwa mutombo wekuba, not wekuguta, wekuba. Ichi ndichidai chinhu ichi chinokupinzai muteri. Ndakubvunza chinhu chimwe. Bambo munosungwa here? Munondizwa here wafobve? Munosungwa? Uruzwa? Dai nhasi nangasize Valentine. Ndekudisable. Murezwa nduga. Why nduga? Nhasi ndofunga mutana. Hana kufunda. Asi handisi dofu. But kufunda handaudiya. Handina hangu. Asi handisi dofu. Muruzwa? Affidavit. Makati aitonderai B Matiza. Ndiani? Tonderede sumuka. Akuratidza ichidodi. Kadofu kadaka mudhara kadoda. Zvisada kuratidza. Ndinoda bambo. Isso é signature yako. Mayona. Yakasiyana nesignature. Ama yakazvisema. Ndiye mwechigasi. Saka akanyora affidavit ndiani? Iri ukoti kuzvinzwa. Ende ukoti ndiye akasaina ukoti. Saka ndinobvunza kuti akasaina apa ndiani? Affidavit. Akasaina Affidavit. kunyorera. Kunyora akanyora ndi. Akasaina ndiani? Takasaina tese. Aiwa. Ndati akasaina. Izwe bambo. Understand what I'm saying? Ai, ndivyo ndinosaina kuzasi. Ruza ndizvo. Ndinoda kutaura bambo. Aitonderai B Matiza. Aiwa, pakuzenda kunhikirike noku kuenda kuna commissioner of health anditi ndakatofonerana neavo ndichiti sekutonderai nepepa reniri handimi mupepa munaro saka tiri isusu ngatiende tende koita kuti tisainise handiti akatodaro akati inini handisogona ngekuti ndiri kuharare vandati ndikati orai saka toita sei akati endai handiti ndikatoenda ndikasvika ndikaenda kuti orit ndauyawo kuti ndigadzirise pepa rangu neumwe wangu ane nhamba dziri apa izi nditonderai Matiza ndobva rasaina. Wakasainwa nani? NaCommissioner of Health. Bambo. Haifana kwenda An affidavit is signed before a commissioner of health. Affidavit are signed on behalf of. Pamberi unotoburitsa chitupa pana commissioner of health chitupa changu wokwanza chisaina papi ko i affidavit zaigosainwa seiko tonderai wacho asipo pamberi pa commissioner of health imi muchizviti ai you misrepresented facts before a commissioner of health just to get the mamudai.
ndosaka ndandizwa ipapo pekutanga panonzi ai tonderai b matisi pekupedzisira statement manyora zvamunotoda ndikamunokuroza kudai wobva wati I make the above statement handiti believing the same to be true signed ari kuti I make the above statement ndiani Nditonderai. nditonderai handiti wobva ati signed ndiani akusaina nditonderai saka imi muritonderai here imimi maakuti aitonderai handiti asi pekuzi I make the above statement ndimi akusaineni muritondera here ndati muritondera here saka makasainira saka even commissioner of police yeyu andika paakaona imi musitondera achiti saina iyo vhadhinda angaruti makabvisa mari makabvisa mari bambo makabvisa mari bambo makabvisa mari Andina. Kwanza kamboenda kwa TV. zvandaakuita manje kana muda kuona kana muda kuona how serious this case is handiti member in charge akakudhindirai munomuziva ndii Ndakangosvika musi wacho chete kumati. ndati munomuziva here Andandaziva. mukavaridzwa member in charge aripo mukapa munongedzera Andimuzivosi. Ndakangosvika ndichidhindisa musi chidhindisa. bambo munodzingisa vanhu mabasa Vanotambudzika. muzvamazoda munodzingisa vanhu chii mabasa chidhindo chirapa ndechemutare central member in charge ndimember in charge wemutare wecentral mutare central uyu akachidhinda chidhindo ichi chidhindo ndechehurumende ichi muzoba 2020 anonotsvagwa member in charge akaripa kutasa 2020 muna November 2020 anonotsvagwa member in charge uyu akaonekwa wosungwa nemhusa yefojari muruzwa bambo muruzwa here bambo this thing bambo achina dhiri mukoti mo in other ways this thing is exposed corruption the misrepresentation of facts. So, what it means, this guy is the right to claim land yake. Because the beneficiary wasted your pension. Asi mimi chamusika kwanza kuita kushandisa this document as proof yekuti makapiwa lembo. Because document iri musadzeka. Mchenali I took out this thing, I want this thing. Could you photocopy? Yes. Can I store a picture? There is need for us to escalate this thing.
torai pikicha chimwe ndochandinyanya kuda zvichibude. Uri kuona pakanzi balance of 150 paid up nesignature E ne-E, signature E ne-E ne-E dziri kuzisignature dzemunhu 1 dzese dzakasiyana. Nhamba yechitupa iyi yemunhu ari kunzi akasainawo yakasiyana nenhamba dzechitupa chaidzo, because I know pana commissioner of courts zvitupa zvinoproduce. Ndingati kumbiri kudari kuti zvinhu tinoita mapasho atisazi. Kasi inini tichida kutarisa pakuti kutaurirana kwetakaita isusu nemhuri iyi yepaMatisa zvechokwadi takataurirana. Kuzongonyora kunyora hedu kukundoribazi munokorumbe kuti garewo. Handiti ndizvo. Tigare ne-evidence arezi. Asi kuti kutaurirana chaiko katakataurirana. Ava ndivo vakatosungira mari paZambia. Tikapedza kutaurana dambudziko raanga inaro ngerekuti akanga ati inini ndine dambudziko re1 hatina kuaka tichiti kundi akati tine dambudziko re1 ari kudzingwa kuchikoro nenyaya yemaschool fees. Saka inini chetiri kuda mbuya Matisa. Saka mbuya Matisa adaro tikatotaurirana. Mbuya Matisa akafanira 2013. 2013. Even you want to 59. 59. Saka kuti nemamuchikoro 2013. Anga kuchikoro aida kuendesa kuchikoro ka. Wana wakorore. Ndokutaura kwaakaita. Handisi hangu kuti aida kuendesa vana vake. Waida kuendesa kuchikoro. Ndo aida kuendesa kuchikoro. Waibhadhara nebhimu Wala. Waitobhadhara apurugwa kuHarare wakauya kudzidza pakasi waine bhimu yako kusvika wapedza for west. Zvekuti tinokwanisa kuti dai paine mauti toenda kotora mapepasi ekubhimu kwacho kwaibhadhariwa ndo wana mukororo. Inini mukororo wacho ndandisandane mukati. Ndandapedza chikoro kuti ndandane 27 years 2009. Saka itadaro ndozvetakaita atodaro ichitaka inini kuti ndinoda zvimwe zvese mukanditaurira mukaita sei andira. Asi chandikuramba inini ndechekuti zvinhu zvaitika kuHondevhari, why member in charge yekwaRuda asina kusaina? kwaRuda Because Ruda is closer to action than Mutare. Why did you opt kuti Ruda member in charge yomutare center? Zvetakazoita kwaRuda izvozvizvi kwaRuda takazotenda iri nyaya yekuti pamunda petiri kuita isu petiri kuita basa pamunda pedu handiti takaisvika tikaisa mapo asi taisa mapo ava waMatisa ari kuuya futi echienda kofudza izwa izvo ndikutaura that in the first place this mbuya Matisa anga asikagari kwaMutare, aigara kuKasi. Takataitwa kuti isusu tese tiri paMutare. Mambo uyu mwana azouya kumashure $400 amunopauri makapa mbuya Matisa. Mbuya Matisa ikatambirwa naMatisa. Matiba makapa mbuya makambira kundo pamunda pachepa Honde parana ndosandi kubvunza kuti kana makapira mbuya Matisa mari kwaHonde pakati handiti which is 5 minutes away kubva paRuda police station pane member in charge handiti why did you opt kusiya Ruda iri paaction pacho kuenda kodhindisa kumutare center zvetakaita kuningirikana kunyora kwetakaita apa kwankuri kunyora asi ndakiti nini ndasikafanira kunge takanyora echiti isusu tapiwa musanditaure kuti akandonyora musanditaure kuti makapfira mari kubva kudanga mvura kuenda kuroimba yekuenda kutaunovha kuduruziva kumwe kuwesta mari mvura unomuka kuti ngatiwestiri $2 tinoite kusendera. Ini pendakazodaro mama wangu ngepekuti ava vanga
kuramba achingoita kuti ari kunetsa nababa munini. Ndikatora nguva yakareba ndichinyatsa kutaura nawo apa tichikominike saka ndoiti ndidini kana zvakadai ndosaka pendakazochivirwa ndaindigadzirisa. Nyaya yangu inini haisi yekunetsana kwenyu neava baba. Anditi nyaya yangu iri paprocess neprocedure protocol zveizvozvo ndo pane konzeni yangu kuti whatever ndo kune munda. Anditi next kune pana zvemamuri kuita andika ndo pane Ruda police station pana member in charge pagatsi chaipo ipo paya pane mufundisi commissioner of courts yet master will call commissioner of courts andika but you opted to leave the commissioner of courts esa ari pa action parikuta chini kuenda kotsvaga commissioner of courts uri kumutare central. Ndipo pane nyaya hiyo baba. Maenda kotsvaga matsvaga kumutare central wacho andika wobva aenda kokubvumidzai kuti musaine papepa muridzi anofanira kunge usaina papepa asipo ende munhu ari kukubvumidzai pa izvozvo ndiye munhu anofanira kunge ari kuadvaisa mutemo kuti ichi hachiti chinoita ichi hachiti chinoita asi ndiye akaenda kodhinda pasina munhu akabvumira iwe kuti usaine pausingafaniri kusaina. And on top of that it's clear pamusoro ngobata pepa kudai kana uri munhu wemutemo kuti land was sold yatomhosva. Land was sold to Mr. Fordson for $500 million. Yatomhosva aifanira kakatoti handidhindi baba land haidini haitengeswi but iwe ndori kunodii kunodhinda. Saka who will guard the guard? Who will police the police? Mukune zvizo kutaura kuti mupurisa wese anozviziva kuti iyi mhosva yefraud kutengesa land asi pakatonyorwa pamusoro kuti land was sold imhosva yekutanga iyi wobva ignore wobvaenda mhosva yechi2 handiti wobvaenda kuti munhu asipo kokunonyora zita remunhu asipo kokumusainira asipo kokudhinda asipo handiti munotaura zva musingazivi bam sasodawo mazvaa sasodawo endai mugare pasi nevanhu nenyaya yachi yelendi kana wada kukupai wanokupai kana wasuda kukupai hawasikuda izvi zvamakafojera. Alright, besides this ndipei chimwe chamuinacho agreement yamakaita nayo. imwe agreement handina kunze kokuti iwo watii mawitness angu ekuti atirejesi ichinotaura kuti nzvimbo yacho isari asi izvozvo izvi zvaakuitika muti mawitness wari kuramba kuramba hako kwakuita kuza kuramba kwakuzoita chinoti bambuka kuramba ngenyaya yekuti ava akaenda kunzi kubatsirei bambo chiri kuti ndisawe convinced muzwa nezvamutaura nditoti kana vanhu vari kuziva imi muchiziva mese muchiziva zvamutaura and why did you allow yourself to be duped nevanhu muripo? Because commissioner of Oscar pamukana achite zvaruda anotobata chitupa chemunhu woverifya kuona kuti namba dzechitupa ndedziri apa zvino uyu uripo muri makaita dhiri naye utora taisai nhamba dziri baba wadzitoridza mudzechitupa chitupa changu chirapa ende zvoitiva nhamba dziri apa nedzake zvakasiyana. Saka how do you want me to believe kuti zvouri kutaura ndo chokwadi because nhamba dzake dzechitupa of which pakanyorwa chinhu chaifanira kunga chitupa chiripo commissioner of Oscar achichiona achiverifya nhamba dzakasiyana. And on top of that, and zita remunhu 1 rinoita masignature matatu akasiyana
pasame paper. Muna zvozoto kuti izvo zvinozoita kuti manje nyaya yenyu kana nyangwe dai yanga iripo inobva yashaya vhanu zvandiri kutaura baba. Akanditondera iwe pamusoro ndiye akasaina apa ndio signature yake muri kuona ni signature E pazasi futi nditondera iwe signature E ne E zvakafanana naye aiwa azvikuziva kuti ndakuona izwai bambo izvo zvinoda kuona hazvisida kudii akusiri kunzi ndiye akasaina kwanzi zvakafanana here wounogana kutwidzi kuti izvaipambuka inini I can simply change this case kubva kudare rinoi kuti ndiite criminal issue ndoendeswa mapurisa aite basa ravo because I'm trying to kubatsira ndikuda kubatsira but hamusida kubatsika kuti ndikutaura kuti chinhu ichi this is forgery. Forgery it's very clear. Signature signature ne E zvakasiyana ne E zvakasiyana because munhu akasaina apa uyu ndiye munhu akasaina apa ndiye akasaina apa munoona zvinoda uyu munhu asaina apa ndiye asaina apa ndiye asaina apa akafanana here masignature ari matatu. So then why do you want to ndibhilive zvamudai ndikuona zvakashama mambo chimbotaura idzi ndinoitwa chiyemba timoni ndoda kuudza dare this honorable court nenyaya yejustice ndofunga mamotaura kuti tinoda kutiwirirana ndokumbirana sauti tadzipauko chokwadi chikuramba musunungura munhu wakaiziva akambotaura nesusu tataura kuti ndichanaka uyo akazouya turu chanaka zvaasi pano ambozona zvese zvabuda pachena hapana chaakamboita because dai zviri zvekuti akawirirana nesu isusu tisu tapa munhu apiece of land ndisi tinoenda naye futi komupinza masabhuku kuti tamupa apa saka takuti adi apinde muyo zvino panapa haana munhu akafamba naye apatomona munhu akafamba naye panapa and that was 2009 up to nhasi munhu anongotaura nyaya idzodzo anga amboripo akasiya kuti mai vashaike sabhuku aripo ari kumira naye mazuva ano mutsva akapindawo zuro rineri sabhuku chaicho anga ari panyaya idzidzi akasoshaika kare saka munoona kuti unonge uchirera chirwere chichifamba dai akangotipa akangopedza madhiri avo tobva tangotoenda tese dai zvava zviri kliye zvino hazvida kudaro ndozvona achitautaura chete mazvita right mambo ndipei affidavit yemambo kuerenga mambo sekuru ndi makasaina here andii imwe chete ndipei photocopy mambo mulimba
ini lautorema kuda kubatsira but akuda kubatsira unozoba kana iyi iri photocopy ichi it means kuti zvinobva zvinokopwa apa kuenda apa zvinofanira kuva zvakafanana. Why is it that photocopy neoriginal zvakasiyana? Alright, let me show you something. Pambo isusu tati mukauya panapa shiri dzakawanda. Handisi ndoti mubate pepa. Munoona pepa iyi? Mukatarisa pakanzi signed before me 8 Mutare this 24th day of November 2020. Handisi asi apa pafotocopy pakanzi signed before me 8 hapana chinhu chakanyorwa. This paifana kuenda 24th day of November 2020 ndo pakanoiswa Mutare neva iri photocopy. Tipeza ndizi then ugoenda futi kana ndinokuratidza pakanokanzurirwa pakanovharwa kuti zvinhu zvirumu zvapera. Handisi pakatangira mutsetse wacho handipo pafotocopy hauna kufanana pakatangana neoriginal copy. Paoriginal copy wakatangira pamusoro paJD Tanaka asi pafotocopy yakatangira pasi paJD Tanaka. Tobva ipapo signature iya ndanongotaura I make this above statement conscientiously believing the same to be true. Yakasaina paoriginal yabva yaenda kusiyana futi neyakasaina pafotocopy. Mungangofunga kuti pamwe mambo wari kunyepa. Tarisai negamone uyai padhuze bambo. Tarisai zvanokutaura. Ndati panotangira mutsetse weoriginal, tarisai panotangira mutsetse wefotocopy. Makaona? Mohamadzika, handiti? Tarisai signature iyo iri paoriginal neiri pafotocopy zvakafanana here. Aiwa, usati taurai zvakafanana here? Ndati photocopy signature iri paoriginal iyo neiri pafotocopy iyo zvakafanana here? Signature bambo signature yakafanana here? Pakazi apo what conscientiously what kasignature kari pamberi apo kakafanana here kari pafotocopy nekari paoriginal? Yakasonga yakadini yakakura mini kuti zvakadini ngati mini kuti zvakadini mini kuti zvakadini zvakasiyana. Handiti dzikai pazasi apo pakazi before me at Mutare apa Mutare ari papi apa? Original Mutare ari papi? Pakazi tarisai bambo tarisai zvinotibona. Ndinotobatsira mazviona here? Aiwa angamaona zvakasiyana mazviona zvakasiyana right meaning kuti but zvinhu zvacho anhu acho ndo ari kuramba ndonyasa kuona kuti vanhu acho ndo ari kuramba achikuita matambudziko ekuti panzvimbo yekuti ndichitorabambo
izvi hazvinei neanhu anotaura izvi ndezvenyu ndimi mauya nemapepa mapepa haana kuuya nevanhu ndimi mauya nawo isusu zvatoita pamukauya nemapepa muno tinomavheta tomatarisa photocopy by photocopy izwai baba kuti mapurisa kwamaita magona zvekuti makapedzerana mapepa ngenyu kwatiri zvakutongoreva kuti humbavha kesi yenyu yatobva kwayanga irifanira kubva kuti muwane rende yenyu asi maakutobatwa nemhosva yefojari. You cannot forge documents. This is the original. This signature is original. Yakafanana signature for photocopy. In the signature, then how did it become a copy? I say, but I said before me, I forgot before me, what? Right. So in any chiripo ndechekuti according to these papers kutaura chokwadi kana mapepa akadai so there is no way that I can assist you because chine chitoratidza kuti kana chine chiri chenyu what's the purpose yekuti muide kuita chitsotsi kana chinhu chiri clear chiri chenyu what's the purpose yekuti muite chitsotsi chitsotsi mune muda kuwedza kuprova chinyi pachinhu chako chauine mapepa akakwana ndo akasenzesa zvinoita mapepa ese ndichitaura kuti nditi inini rangu ndozivawo kuti awa saka akachizoenda kosemba ndimautotaura bambo izvaiti kutaurei muzaitotaura uyu mupurisa ari kufotokopera iyo ari kukusitembera anodzingwa basa muzaitotaura muramba muchiramba muchiwedzera kuti nyaya irambe ichipfuura munodzingisa munhu basa ndo akashandisa kukotera akukota ndinakwaburisa makabudisa kukoti ndakangotaura chete ndichitaura kuti ndo indaditi awo ndo angarundi ndichiti awo ndo ari kutambidza kuenda pamwe asi anobudisa uko ndakangotaura chete kuti ndozviripo munhu petakaenda kukoti pachanga atoripo zvodai panguripo vaipo akataura kuti munhu wacho hausiwawoba mutambo wedu zvakatomba nyaya yacho ichizi munhu wacho hausiwawo asi ese anga aripo pakatomba nyaya yacho yekutoti munda ndo ndakapiwa munda nambuya matisa ndataura mambo ako mazvizwa zvakanaka kuti imhosva makaita zvisikaitwi nomuruti kuna mambo izvo makaita ndinoti kuna mambo ndizvozvo ndikumbira kuregererwa kwaari nenyaya iyi yekuti pamwe pacho yekuti mapepa asi kuti ndikonsidwo panyaya yangu yeland yekuti takataurirana
nemuri kwamatisa musasawanze nyaya yerendiba mukupedzerana izvaipa muzvanovizota inovezota zviri very simple. These papers have shown me kuti zvamakaita zvese zviri illegal zvine chitsotsi handiti. So there is no way that I can assist you in this case kuti muwane land imi mushaisa mapepa echitsotsi, because ndikakubvumidzai kuti mushandise mapepa echitsotsi kuti muwane land, it means kuti neni ndatotsotsiwa. Kana mapepa ari echitsotsi anofanira kuraswa, yonzi hapana chinhu, hapana nyaya. Kana muine pfungwa yekuti muda land iyoyo, go back kunana Matisa, mugara navo pasi. Kana wada kukupai land, wokupai land. Kana wasuda kukupai land, hawasikuda. This one ndiche kuti Dauda, kana imi muri kwaitwa musiriwo matsotsi, because nokasa kuitika anokwanisa anga ari matsotsi 2 asangana. Saka ari matsotsi 2 asangana, rimwe tsotsi rinobva razotadza kutsotsa, rinobva ratsotswa. Akamuna zvinoita imini kana muri quite sure kuti murume uyu hamunotambira mari yake, you did not enter into an agreement naye concerning this piece of land, endai mumusungise for forgery. Ndoda kuona mapepa ekuti mamusungisa for forging your signatures, for forging an agreement yamusina kuti which you are not part of, part 2. Ndo zvichaprova kuti imimo hamusi matsotsi. Makasonga makucheka advantage yekuti uyu washandisa wabatwa mapepa ekuti wakatsotsa, handiti, asi imi makatsotsawo, asi mari pamazambia makasungira, mari yemunhu makadii makadzi. Kana muri kuti uyu munhu autaura ari kunyepa, handiti, kana mati ari kunyepa, endai momusungise neforgery yesignature nemadocuments. Ndinotaura zvishoma ndinoitwa kuda kwashipotso, ndinoda kupupura kuti zvandicataura ichokwadi, handisi kuzonyepa. Nyaya yandoda kutaura ndeyekuti inini 2009 baba vakatengesa mota vachida pekurima, vachiti ndiri kuMozambique hakuna chandokwanisa kuita, ndoda kuti ndibogadzira vana kuti vazogara. Nyau iri kutaurwa iyi nemurume uyu takange tichitoinzwa kubva muna 2009. Zvakaitwa agreement yekunyorerana pasi, ndinobva kuti pakakanganisika. Asi nhau yandinonyatsoziva ndeyekuti murume uyu akambofonerwa achitoramba kudaira foni, asi nguva yese yaifonerwa nababa kuti uyatisangana, pamwe pacho airamba kusvika musi wazoshandisa foni yangu inini kufonera uyu akadavira. Kuna sabhuku yakatombotora nguva kuti nyaya iyi ionekwe, nekuti kwasabhuku vakazodanwa. Ayo ndinoda kutaura hangu kuti mari vakanoramba havo asi ndinoda kukubvunza kuti mukutaura mwakuita handiti, watiwo uyo anga achifonerwa akambofonerwa asingapindi foni, asikadairi foni, mukazomushandisira foni isiri yababa yaiziva, akadaira foni, rizoni yekuti asadaire foni yababa yanga iriye. Indo maonero angu andakaita nyaya paakazodavira, because nyaya yemunda yakatanga ini ndizvokuti adaviri ndakaona semunhu ane chitsotsi, takati ngatimbozama tiende kuti timbozwa mhinduro yake. Izwa ndiri kuti urikuona munhu wamakaita dhiri naye remunda hasi handisi kuramba ndati munhu akaita baba wako dhiri remunda naye haasi uba ndimai wani wake. So why mama akufonera uyu
padhiri ramakaita namai wake dai mamuda wikawo mudai mataurira mukoti muno kuti musi yataita dhiri namai wake mukomana anga aripo asi taakumuchimuti chiuya tipedze chidhiri riya mukomana aya akuramba kudii akuramba kuwe andika iyo baba inenge yachi yanyaya manje uyu kakara from day one akanga asipo atiti why then do you want to involve him now? Because affidavit hainyohwi nemunhu asina kutengesa affidavit inonyohwa nemunhu akatengesa why imimi mavaona kuti munhu asina kutengesa anokunyorere affidavit ezvinhu zvaasina kuita ishe vangu ndokuziva kutaura apo peaffidavit ndiri kunyatsa kuziva kuti pakatoita scam nyaya yandinoda kubvunza pandinoda pakaitika ndizizvo mubvunzo wandaida kubvunza ndokuti kubva muna 2009 pairimwa munda uyu nasachanaka baba vapa mvumo yekuti sachanaka vauya varimi ava vanga vasinga takazonzwa kubudikira kwavo makore apfuura baba oda kuisa fenzi uyu aivepi 2009 kusvika nhasi aidi kuteverera ndeyekuti the same question yandikubvunza ndeyekuti pamakaita dhiri uyu aiwepi mawitness enyu imimi ari kupi mboo dzenyu padhiri dzinosapota nyaya yenyu ari dziripi mboo mawitness panyaya iyi ndisachanaka namaichanaka kana ngatidaiso and then tozoita ngatidaiso sabhuku wati wakataura nachanaka ndizvo here sabhuku okay ndati makataura nachanaka ini chanaka ati urenda kunani kuna maivu wangu baba wana haana kuti uyu haana kuti uyu anditomuziva kuziva chanaka ngendaitaura naye right imi zvada kuda chanaka ndikamatari Saturday uyena chanaka Saturday uyena nachanaka asi hazvirevi kuti hamusi kuenda kumapurisa kutaura nyaya imimi itai zvakuda asi chanaka ngauye kuvi pepo vanga vanaro mambo nasachanaka yari 3 apo vakabva ngobvara mumaofisi makosi masafiri anga ari kubig boy kwecha chanaka isaac matisa naforson saka vamwe sabva kubvariwa sei ndepawatsomba ndopedaiona but nekuda kwokuti ndepari kunzvimbo yaigari anasekwa ana mari zati anasekwa saka inini nguva zhinji ndaigara ndochizoti niregai tichienda kotsvagawo kwangu kunotoinini kwatsomba kuno ndoketaigara nana mbuya nanani vese aiwa hatinodzingwa asi zvetakaita isusu pendakabvako ana baunini akaendawo kwavo inini ndikachitorega ndiri kusvaga kwangu ngori nguva zhinji ndanda kugara utaunapangari pana mbuya ini ndaigara nana mbuya ndiyo ikoko kupendari kugara ndaigara nana sekuri uyai nemboo dzenyu munhu wese wamunoziva kuti anokubatsira uyai neruzivo wese inini chanofura isisheshe nekuti iwe utsotswe nekuti watadza kuona chitsotsi chirimo obva watsotswa noti ini kana muti pane chitsotsi ngachibude chitsotsi then you make a decision unofanira pamumari wakachaiwawo zvishuwa asi pakunyora wobva watadza kunyora